kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahatirari 263 ndine wenyu hatirari nchange ndichikutsvagirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani iri first time yako yekutibata, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Update yandova nayo muzuva ranhasi inyaya yeupdate rekuchechi kwaMadzibaba Ishmael, nyaya yaDanaiti naVeronica. Danaiti ane makore iwo anosvika 56 years. Veronica Chitanda ane makore anosvika 40 years. Nyaya iripo apa ndeyekuti pane evidence yaitsvagwa nemapurisa kuchechi yaMadzibaba Ishmael. Paibuda kuti Madzibaba Ishmael vairoora vana vechidiki, vanhu ikoko vairodza vana vechidiki. Saka evidence iyi yaishayikwa kuti ko vana ivo vari kuzonzi vairorwa naMadzibaba Ishmael ndei vari kupi vana vachona yanga isati yawanikwa. But zvino pane vana vesikana avo vakatorwa naDanaiti naVeronica vachibviswa kwavanoti iko Kenani kuchechi yavo vachinohwandiswa kunonzi kumufakos, ndo kwakanohwandiswa vana vechisikana avava pamwe pamba. Asi vasika vanhu maneighbors enharaunda iyi vakazokwenyera mapurisa zvikanzi pano apa pane vasikana varipo, but zviri kuradzikwa kuti vasikana avava vanorambidzwa kubuda kana pamba kubva pamba apapa, zvichireva kuti pane zvinofanira kunge zvichiitika nokuti vasikana ava vanga vakati wandei, vanga vakahwandiswa apo ari maunda age. Zviri kunzi pavakakwenyera mapurisa akasvika akatora Veronica naDanaiti vakavharirwa maoko emapurisa. Vana vasikana ava vakatorwa vari kuchengetedzwa nemapurisa, vamirirwa mutongo wavo. But zviri kunzi vakadzi avava vakanzi ivo vaapply bail kumapurisa, ndo yavakanzi vaapply nokuti nyaya yavo haisati yatanga kutongwa. Nokumburota zvatinofunga mukoma section pamusoro penyaya iyi. Unozviona sei vana vari kuabuswa? Unoti chii nechechi yaMadzibaba Ishmael? Wakaitarisa unotiwo chii nayo? Mwari ndo ari kuti chechi ndaivharwe nekuti zvinhu zvakaita seizvi tasingazvifungiri kuti zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.